Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi mukomana shimakadii, ndaitawo problem. I had a business randainge ndakatanga. Business iri ndakaritanga when I was 22 years. Everything was moving on very well for a couple of years. Just late last year, I then lost everything. Zvainge zvisina kakunzwisisika kuti kochi chainge chichimboitika. Ndakabva ndambofambawo ndikaudzawo vamwe vanhu, ndikabva ndazoudzwa kuti vanhu veukama ndivo vainge vachindirwisa pabhizinesi rangu iri. Now my challenge is this. I had taken a $120,000 loan before the business collapsed, and now that loan has to be repaid. Ndakatombozama kunegotiate for time, but now my time has run out. Ndapererwa. Ndava kufunga kuti ndinge ndichienda kunoromba, but handina kana pekutangira. Ndiri kutodawo malinks ndigone kubhadharawo loan iyi. Otherwise upenyu hwangu hunenge hwatoguma. This person who loaned me this money andishaisa peace for all these months. Zvekuti dzimwe pfungwa dzava kutoti kwandiri dai hangu ndangozviuraya. Asi kana kuinewo kwamunozivawo kwekuti ndinokwanisawo kuti ndinge ndichienda ndinoromba, please assist me nemacontacts nekuda kwekuti ndapererwa. By the way, this is not my real Facebook account. Saka kana ndikacalculate with interest, my loan is now almost reaching $150,000. Apa handina kana plan. Business ndakatombovhara because hakuna kana zviriko. At the moment, I really need help. Ndasara nemazuva mashoma mwedzi uno kana ukapera ndisina plan. Ndinenge ndava kutofunga kuzvipfuudza hangu nekuti ndingaiba kupi mari yese iyoyo in that short time. It took me so many years to build the business that I had. Now I am only 28 years old. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndine chikwereti mazimari akawandisisa andakakwereta and handisisina plan. Please let us try to speak with him in the comment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanachi, inini ndine zviri kundinetsawo mumwoyo mangu veduwe. I just heard kuti my big sister left a husband some months ago. I mean kuti akatorambana nemurume due to my reasons ekuti murume wacho ainge achivhura kudaro. He didn't even take care of the kids etc. Munongozivawo kuti zviri mudzimba zvakamira sei. But now what pains me the most is that my sister, she then went kunogara nemurume uyu waakaenda kunogara naye, munhu wekutoti ane mukadzi wake kudhara, to the extent yekuti my big sister akabva atomitiswa. As we speak right now, atori nenhumbu yemurume iyeye, apa murume uyu atori nemhuri yake. From her previous marriage, my sister ane vana vake 4. Firstborn mukomana wacho akatopedza chikoro. So I don't know veduwe, handichazivi kuti ndingataurawo sei nasisi vangu vaone kuti zvese izvi zvavari kuita vava kutorasika, kuramba murume wavo vachibva vazoendawo kunoputsa imba yeumwe mukadzi. Please assist me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namai Neni. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma, but sometimes stress inokwanisa kuzokuitisa zvimwe zvinhu zvawainge usingafungidziri kuti uchazokumisidzira wava kuzviita. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, muri sei zvenyu? Please post my story as anonymous. Mukomanashi, makadii zvenyu? Inini ndiri murume ane 34 years. Uye dambudziko rangu rakauya mushure mekunge ndabata urombwa, apo inini nemudzimai wangu tainge tatyora mhiko, nekuti pacho patakapiwa mishonga iyi takabva tanzi hataifanira kuti tinge tichiita bonde kanodarikidza ka2 per week.
uye kana tafunga kuita bonde taifanira kuti tinge tichiita bonde iro riri musi wemufuro wega wega. Mushure mekunge tachikora mhiko idzi, mukoma, pane zvava kuitika pandiri nekuti ndinopota ndichiburitsa hoshwa inenge iine honye mukati. Pamwe ndinotomboburitsa nyoka chaiyo panguva iya yandinoti ndava kuenda kunozvibatsira mutoilet. Mukomanashi, nyaya iyi yakafamba sekudai. Mugore ra2020, nguva iya yelockdown, ndainge ndaomerwa nelife zvekuti ndaikwanisa kuita kana 6 months ndisingakwanisi kubhadhara rent, apa madhamu nemudhoni vainge vari kumusha. Apo ndanga ndambovati chimboendai ikoko nekuti ndiwo mazuva atainge tava kusaenda kubasa. Saka ndakabva ndasvika pakutengesa foni yangu yerudzi rwetablet. Ndakaitengesa ne5 US kuti ndikwanise kungowana kamari kekutenga ka5 kg kehupfu chaiko. Nashi ndakasvika pakukwatisa sadza ndichiseva nesalt. Apa kumusha kwainge kuina madhamu kwainge kuchidiwa sipo yemanepis emwana pamwe chete neshuga yebota, asi handaikwanisa kutumira mari iyoyo nekuti iniwo kuno kwandainge ndiri ndainge ndichitotamburawo. Landlord paakaona kuti ndainge ndava munhu ainge ava kunetsa panyaya dzekubhadhara rent, landlord wangu akabva atanga kundipinza bhizi achiti, shamwari, chibva pamba pangu, handichengeti murume mukuru pano. Asi one day murume uyu wepamba pandinolodja anova landlord wangu akabva asvika ndokubva andidana akati kwandiri, mupfana, kasi hauna kwekuenda kai? Ini ndikabva ndati, mukuru wangu, ndakaomerwa. Pandakamuudza izvozvo akabva atanga kuita sekunge ainge achitondiseka. Akabva ati kwandiri, ita kuti ndiri kuzviomesera nekuda kwekuti munyika umu muzere mari asi munongoda munhu ane brain mupfanhami. Izvi aitotaura achitondibaya-baya nechigunwe pasaidi penzeve. Akabva ati kwandiri, chipinda mumotikari timboita upenyu, ndikuda kuti ndinge ndichikudzidzisa sekudzidza kwandakaitawo. Ndainge ndichitotamburawo sewe asi ndakazoyambutswawo nevane mwoyo chena. Mukore uno hakuna achati mari mupfana, asi zvinotoda kuti unge uri munhu une mwoyo wekushinga kupinda pese pese kuti ukwanise kurarama kalife sekalife aka kandiri kurarama. Mukomanashi, takapinda mumota, motikari ikabva yarohwa. Takati tichinomira pabhawa, ndipo paakazoti kwandiri, une mwoyo wakashinga here? Ndikati, hongu, mwoyo wakashinga ndinawo. Akabva ati, unokwanisa kuita chero mhiko yekuti uwane mari here? Inini ndikabva ndati, as long as zvisingaite kuti ndinge ndichizodeura ropa, hapana kana chandinotya ini mukoma. Akabva ati kwandiri, it is okay, ndiri kuda kuenda newe nhasi kuna vamwe sekuru vakandiyambutsa. Ndakabva ndabvuma nashi, takabva taenda. Takati tasvika pamba pacho painge pachibatsira n'anga iyi, painge pakazara vanhu, asi 10 yangu yakati yasvika, ndakabva ndapinda ndokubva ndapiwa mishonga yekuti ndinge ndichiita mari ende nditevedzere zvese zvandainge ndaudzwa. Asi nashi, pamitemo yese yandainge ndapiwa, ndakaudzwa kunzi mutemo wainge wakanyanyisa kukosha. Ndakanzi haufaniri kuti unge uchiita bonde mazuva ose nemudzimai wako. Unongoita paya panotanga vhiki, ukangoda kungoita umwe musi usiri Monday, hazvizokufambiri zvakanaka. Inini nekuda kwekuti ndainge ndiri padesperation panguva yacho, ndakabva ndangobvumirana nazvo. Asi mukomanashi, kubva musi uyu mari yakabva yatanga kungonditeverera zvekuti ndakabva ndabhadhara chikwereti changu cherent, ndikabva ndatenga motikari ndokubva ndatotevera mhuri yangu yainge iri kumusha. Ndakatoenda iri Monday, ndakati ndava kuda kupinda munzira yekumba, motikari yakabva yangodzima, ndikatorara ipapo ndokubva ndazoenderera mberi nerwendo. It was Tuesday ndo yandakazosvika pamba. Nashi ndainge ndavawo ne6 months ndisiri kuona wife yangu, uyewo iye paakandiona akabva afara zvekuti ndakabva ndatanga kumuda panguva yandakamutarisa zvekuti ndakabva ndakurirwa nemafeelings. Ndikabva ndambokanganwa mhiko yekuti tainge tisingafaniri kuti tinge tichisangana umwe musi unenge usiri Monday. Taifanira kungosangana Monday chete uye kamwe chete.
so nashi ndakabva ndaita bonde nemukadzi wangu wiki rose tichiita bonde ndiri kumusha ikoko. Ndipo pakazoti wava musi weSunday ndakasimuka nemhuri yangu ndichiuya navo kuno kuHarare. Inini nemhuri yangu takati tava kuno kuHarare ndipo pandakazotanga kuteedzera mhiko dziye kuti kamwe pawiki, but it was too late mukomanashi. Ndakabva ndatanga kuti kana ndoenda kutoilet ndainge ndava kuburitsa hoshwa iyi pandinoiburitsa inenge yakazara honye, pamwe ndinotoita nyoka chaiyo mukomanashi, asi ndinenge ndatodyawo chikafu. Asi pakunoburitsa tsvina paya ndiri kutoilet ndipo pari kubuda zvishamiso izvi. Ndirowo dambudziko rangu randinaro mukomanashi. Ndava ne3 years ndichingoita hoshwa, handisati ndamboburitsa tsvina kunyange zviite sei. Ndinongoburitsa tsvina kana kuti nyoka mutoilet. Ndakamboti ndichatanga kuvanzira zvinhu izvi kumukadzi wangu, asi ndakazoti umwe musi ndarwadziwa ndaburitsa hoshwa yainge yakazara makonye, yakazara ropa, ndokubva ndazodaidza mudzimai wangu ndikati uya kuno uone. Ndakati ndadana mudzimai wangu mutoilet, iyewo achiona kuti zveshuwa muchemba mainge muine hoshwa yainge yakazara ropa zvose nemakonye. Zvakabva zvatomushamisawo. Ndakabva ndatanga kumurondedzera kuti ndainge ndakafambawo ndikaenda kunoromba. Mupfungwa dzangu nenhamo yatainge tiinayo, ndakangofungidzira kuti mudzimai wangu achakasikawo anzwisisa. Ndakabva ndamuudza kuti pacho patakatyora mhiko ndepaya pandakauya kuzokuona kumusha. Iye mudzimai wangu pandakamuudza zvinhu zvose izvi akabva atanga kuchema, saka ndaingofungidzira kuti munhu ainge ari in shock. Ndakabva ndabuda nekuti pane umwe munhuwo ainge aine chikwereti changu ainge andiudza kuti ndinge ndichiuya kuzotora mari yake. Izvezvi mukomanashi, kana ndichikuudzai, ndakazoti ndadzoka mumba ndokubva ndatoona kuti mudzimai wangu ainge atonditiza. Akangondinyorera meseji akati please usanditsvaka, pari zvino ndambodzokera kumba. Ari kugara kumba kwehanzvadzi yake. Iye akangondiudza kuti kana ukazama kuti unge uchitaura nehama dzangu uchida kuti dzinge dzichitigadzirisa, ndichakufumura pane zvose zvawakaita, nekuti kuenda kwawakaita kunoromba tainge tisina kana kumbowirirana. Gara zvako nemhiko dzako idzodzo, please usanditsvaka, otherwise ndichakufumura. Ndinokufumura kuhama dzangu, zvekare ndichakufumura kuhama dzako. Saka inini mukomanashi zvaizvezvi ndangovawo munhu wekuti I am just stuck. Sekuru vaya vakabva vati muzukuru wakatyora mhiko, handina zvandingaita. Mari ndinayo yekuwanda, asi mari yacho hainakidzi. Hazvisi zvinhu zvinojairika, nekuti each and every time pandinoenda kutoilet hondo yangu inenge yatanga. Pain yacho mukoma yakangofanana nemunhu anenge aine mapiles. Uku kwangu kwese uku kwatsemuka each and every day mukoma. Pese pandinoti ndiri kuenda kutoilet kunoramba kuchingowedzera kutsemukira, zvinenge zvichirwadza. Nyoka nehoshwa idzi dzandinoburisa hakusi kunzi dzinenge dzakakura. Nyoka nehoshwa idzi dzinenge dziri diki diki, but pacho padzinenge dzichibuda mumuviri mangu zvinenge zvichirwadza sekunge ndine mapiles. Pain yacho mukoma yakanyanyisa. Ndakatombosvika pakutsvaka gavakava ndokubva ndaritswanya-tswanya. Ndiro rinotomboita kuti ndinge ndichifila zviri nane, nekuti zvandinoita ndinoti ndikaritora ndobva ndaritswanya-tswanya riri mukapu ndobva ndazvizora-zora kumashure kwangu uku. Izvi ndinenge ndichizviitira kuti ndinge ndichinzwawo kakutonhorerwa. Ndakambotora glazi chairo ndikaita zvekuchonjomara ndikatarisa ndikaona kuti kushure kwangu kwese uku mukoma kwava kutoita sekunge kwakavharika. Ndinofungidzira kuti that is why ndichinzwa pain. Kana pose pandinoenda kutoilet ndichizvibatsira ndinotonzwa kuti ukuku kuri kuita kakutsemukira. Please ndibatsireiwo mukoma, ndibatsireiwo. Please mukomanashi, ndibatsireiwo. Kana vedare vachizivawo kwekuti ndinokwanisa kufamba ndichienda kuti ndinge ndichinorasira urombwa uhu, nekuti handichazivi kuti honye idzi dzinenge dzimbori pai mudumbu macho, kana nyoka iyi inenge ichimbobva kupi, ko icho chikafu chandakadya pa3 years dzese idzi chiri kumboenda kupi, nekuti for the past 3 years handisati ndamboita kana tsvina kana 1 day. Hongu weti ndinoita, but pari kundinetsa kuti
ko tsvina yacho iri kuenda kupi? Ende ndiri kunzwa pain mukoma Nashi. Kana wakamboita mapiles unonzwisisa pain yandiri kunzwa each and every day. Pari zvino ndava kutorarama nekuti ndinodziisa mvura ndobva ndaisa mune kamwe kadhishi kandakatenga, ndobva ndati paya ndisati ndaenda kunoita tsvina, ndobva ndatanga ndambogarira mvura iyoyo inenge iine salt ichidziya, ndobva ndazoenda kunozvibatsira. Asi ndiri munhu wekutoti kana ndichizvibatsira ndinotozvibatsira ndichichema, nekuti kumashure kwangu kwese uku kunenge kuchiita sekunge kuri kuvhurwa. Vedare ndo meseji yandakatumirwa namukoma vangu. Hanzi ndakasvika pakutora girazi ndikachonjomara ndichizvitarisa kuti kwakamira sei, ndikaona kuti kuri kutoita kuchivharika. Urombwa wakashata vedu wee. Asi ngativabatsireiwo mucomment section kana kuine kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuenda kuti vakwanise kuti vange vachirasa urombwa uhu. Please just do so, just type in the comment section kana kuti munouya kuinbox kwangu tione kuti vabatsirikana here. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Ndauyawo nenyaya yangu. Inini mukoma ndakakura ndichichengetwa nabamukuru vangu. Baba vangu vainge vachigara kumusha nevamwe vanin'ina vangu. Saka nekuda kwekuti ndaiva ndiri inini sazita wabamukuru vangu, ivo bamukuru vangu vainge vachindida chaizvo, saka ndivo vandakakura ndichigara navo vachindichengeta kutown kumba kwavo. Asi ndakazoti ndava form 3 bamukuru vangu vakabva vati kwandiri umwe musi handei kumusha, asi kuenda kwatiri kuenda kumusha uku handisi kuda kuti iwewe unge uchizoudza kana ani zvake, uye kana tabva kumusha kana ukasataura ndinoda kuzokupa mari yakawandisa. Saka takasimuka mutauni kumba kwabamukuru ikoko kwatainge tichigara kuri kuma 7 PM. But chakandinetsa ndechekuti bamukuru vangu vainge vakashama, vainge vasina kana chavainge vakapfeka, vaingodhiraivha vakashama kudaro. Takabva tazoenda kumusha tikabva tadzoka usiku ihwohwo. Bamukuru vangu vainge vachingodhiraivha vasina kana kupfeka. Takati tava kudzoka kubva kumusha, bamukuru ndipo pavakazoti kwandiri, motikari iyi tora chidhiraivha. Motikari hangu ndainge ndichigona kudhiraivha, saka ndakati ndava kudhiraivha kubva kumusha ikoko, ivo bamukuru vakabva vanorara kuback seat kwemotikari, asi vakangorara vakashama kudaro. Takasvika kumba dzainge dzava kuma 5 AM. Vakabva vati kwandiri, chipinda mumba unditorere hembe dzekupfeka. Ndakabva ndapinda mumba mangu inini mandainge ndichirara, ndikabva ndatora t-shirt yangu nebath towel, nekuti ivo Neni bamukuru taisapfeka the same size. Vakabva vapinda mumba ndokubva vatanga kugeza. Apa bamukuru vainge vakazara shena muviri wose mukoma, nekuti pacho patakasvika kumusha vakabva vatanga kuumburuka pane rimwe guva, hameno kuti guva iri rainge riri rani. Inini vakabva vati kwandiri pacho pavainge vapedza kuumburuka paguva iroro vakati, uya uitire weti paguva iri. Ndikabva ndaita seizvozvo. But now ndava ne41 years handina mwana mukoma, 16 years in marriage no mwana. Ndinototya kuti ndinge ndichiudza mudzimai wangu zvinhu izvi zvakaitwa nabamukuru. Ndinotya kuti kana ndikamuudza secret iyi anokwanisa kuzoti saka ndiwe uri kunditadzisa kuzvara. That is my own secret. Hakuna kana ani zvake kana weukama anoziva zvinhu izvi zvakaitwa nabamukuru vangu. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangooma hazvo vedu we. Munhu kuita chivindi chekudhiraivha all the way from town uchienda kumusha usina kana nhumbi dzaunenge wakapfeka. Hey, zvakangooma hazvo. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.